maoko zvayo vachinogara zvavo pasi. Yeah. Ari munoona kugona kutaura uko zvakabva kuna mai ini ndiri muzukuru wangu uyu. Mai vake ndivatete vangu vachinjanja ndo zvino zvagonana vachinjanja izvi. Pachinguva chino ichi ndokumbirawo vekwa Makamure family representative vauyewo vatipawo mashoko vekwa Mutiro family mozogadzirirazve. Tovawishira maoko vachiuya. Pamsoro isangano jenera mwari. Ndinokumbira muri yose kwa Makamure ngaisimuke. Simukai mose. Right. Mambo wakuti sister wachasimuki nokuti mazuva ainda. Ndovandinoteverai ini ndatodarikawo makore makumi masere. Ndakadarika gore rakapera. Saka ivo vari mbiri. Ndichihwereketa pano ndinohwereketa ndakamirira mhuri yokwa Makamure. Ndiri Makamure wacho mununʼuna wababa vafata vapedza kutaura pano. Nyange zvakadero ndino handitani kumbotumwa. Ndafara chaizvo kuona vanhu vachigona kuimba. Pandakatanga mugore ra1961 ndini one of the pioneer composers tina Mr. Bonde. Vanhu vose vaisvoda kuparidza nokuimba asi takakutrenai zvokuti mabhishopu vose eZimbabwe akatengera mota tikafamba Zimbabwe yose tichitrena vanhu. Zvino iko zvino andafara kuti nyangwe ndoinda baba Makamure vakambotaura vachiti the quality of success is seen in the quality of results. Aiwa. Ndatenda ndasiya magona nyango nichinge ndoinja. Vana baba ndinokutendai. Munotsigira mwana wangu tarirai nyauri anaro. Mose mobvunza kuti ko mwana we wakagofa naaniko. Wakafana baba vakirini. Wakanosvika wanopuwa medhari nakwini yokuita degree masters in psychology akapuwa medhari paoxford baba vake vari pauniversity of london vachiitavo psychology yanai. Vana baba munoparidza zvakanaka chaizvo ndazviona ndovaurombo asi ndicharamba ndichingotumika nemi. Baba mutsvanga vanoziva kuti indotumikai nyange ndakwegura havatani vanogara vachishanda nemi. Veduwei zvataurwa pano ndinozvitenda asi vana baba musarudza mwoyo. Kune chigwere chakaiswa nasatani chokuti imi muchitaura iyo nanga achingova mumatiri achiti musawa musawa musawa. Novopedzisira vasingarayiriki vachigwara nechigwere chinonzi psychoneuroimmunological defect. Saka dzimwe nhambo toti isvura muromo haisi mhosva yavo. Satani unogara pakati apo achingoti musawa musawa
Nukuti kubapo kutanga kusikapana Eva, kusikapatiri. Saka naka za munu taura tino ziziwa, asi ununguti musawa. Saka basaringa ngorema, rambai makasunga. Ndino tenda wana wangu waita mutambo naasi. Mambo Jesu wakata ora wajiti. Ndo inda angu asiricha kutumirai unokusimbisai mwea mseni. Rambai makasunga. Mwea mseni unemindo ndawa masu kia ipapo nasi. Ndakafara zikuru muna August 1964. Ndichimbira mafata okutanga. Baba mafima, baba urayaye, na baba mkazi. Asi nasi matitekeshe ama kugona wanangu. Hai, zino hivyo zai. Baba wapari zapana hapa, wanzi mari majira zia. Hei, ndaka zika baba mari majira, baba wawo mkorea 1966, mpako gomele mkate imumuya. Ndo mafata edu epiri, baba mari majira na chigina. Ndichivo imba, nunda tofu, wona zemu harikana ukatsunga, shua. Mwaya mtene unuramba waka shinga. Rambai makasunga. Asi. Inino utungamiri we Roma huhu. Ndo wamua ngusha. Matiyo 25 verse 31. Kusika poku pezisira. Wakawanda bashide nengura. Kuli ndaita chakati. Ndaita chakati. Ndaita chakati. Jesu wakati ye. Ha. Waita izozo. Andina mboziwa. Inda unitila waitila izozo. Nundi kusufunza kuti. Ini ndi chano nzingu wili. Ni basa rosera ndakaita mchichi ya Roma. Ancha siku njuno nzingu. Abia zako kundaka suona. Kana kuti. Haa, andambo suona mwanangu. Ube fata, ube mtendeli. Yevuka chapter hiyo yono kuti mwono mwe kuti unosika pa gate. Uchugona kuinda kwa unofanya kuinda. Mambo Jesu achitenda. Haisi nyole. Saka mabona baba wae wapari za wachini. Ndino shokura ila. Ndino shokura ila. Asi mambo Jesu wakatora ila nechekari. Rambai makatsunga wanangu. Ndabo na kutsunga kwa kada hai. Mwana wangu unosindi kumbira baba. Nuzwa makura, kukana nichida huku ziwa zinzinza. Saka ndaka tanga ugarapasi, ndo kuyivuka suwa, ndaibu tuwa na baba wa Makamure. Ndikambo uzama huku nyora, mwanangu, inindi no kutenda zikuru, ne shungu ya unayo. Makare kare, zao zisinga tende kukuleva, vasharu kwa wakare. Asinda tanga. Kubama ziti achabaya, rubengura wainzi mkandane, achabaya. Nukuti seku baba wangu, waka swagwa, kuchina maziti, mane, ma 1880. Mbuya wakatotaka na mkandane. Wakaenda buruwayo, wakasotsoka. Saka nasu unundote nda mwana wangu. Nemi baba mtiu, rambaye mchingo sese zana. Nukuti. Ukatazarika kwa shaya wapoku tsigira unu ula pasi. Nukuda, baba Makamure. Sanda nyura wa musikire kupira mwanangu. Doza ndo kutenda nazo. Sechi kundiro choka ita. Kuba, kuzako kawa Makamure. Kuzako kawa na vose. Ndaisa imumu. Zimwe zoku anababa mnini wavo ni. Hoso suone ya tichiri pakati. Tatenda saiti. Tatenda. Eee, wauchirema wako wachino karapasi. Ya, chawana mashoko makuru chaizo. Ide neroru siwe rotasivona. Eee, yes, noto kumbira o.